takakwanisa kuvatsvaga uyezve nhasi tinavo muno mustudio. Amaitapiwa makadi yenyu? Ndipo makadiyo. Ndiri right hangu. Kuri seiko kwabviwa shamwari? Kwatabva kuri right. Kuri right. Asikana. Right. Ndaona mauya hanzi mwana wenyu nai? Mwana nditi ka? Mwana watete. Mwana watete. Aiwa mwana watete mwana wenyu. Imimi mutori amai. Makadiko nai mwana wedu? Tinofarira tete tudza. Handiti. Aiwa isitiri right. Kuri sei kwabviwa? Kwabviwa kuri right. Handiti ka? Tikuda kungokutendai nekuona amai venyu kwamaita uko, handiti ka? Right. Okay. Chiregai titange nemi mwana. Tingonzwa nhoroondo yenyu. Totangira paukama hwenyu muri vaviri. Tinzoti makaberekwa sei, ukama hwakamira sei, tichienda takadaro. Sekutaura kwavaita ivo ndimai vangu. Mai vangu nababa vavo vatevedzana. Alright. Saka vamwana watete. Ini ndini mwana watete. Imi ndini mwana watete. Alright. Vatevedzana. Alright. Vabereki vedu. Saka ini zita rangu ndonzi Emily. Okay. Emily Jaricha. Alright. Sekuru vangu vavo ndo vakandirera. Baba vavo ava maini. Baba vavo. Ndakarerwa nasekuru vavo. Saka mainini vakazvarwa ndatokura ndamusikana ari kuma 10 years. Alright. Zvekuti mainini ava taitovaisoma navukiri. Tichikura. Alright. Saka nyaya yekurohwa kwavo takafonerwa kuHurungwe. Alright. Maybe tisati tasvika kwese ikoko. Matauro amuri kuita muri kutaura kuti vabereki venyu hakusisini? Vabereki vedu tese vakashayika. Amai nini vakazoguma sei vakuHurungwe ende vaikoko vaigara nani? Tikambotanga tanzwa nhoroondo iyoyo. Amai nini pakashayika vabereki vedu ava vese. Pakazoshayika sisi vavo mainini ava. Vamwe vakazoshayika. Ndipo pakazouya hama dzikati zviri nani tichitora Tanaka nekuti talenti angashayika angachivachengeta sisi vavo ava. Alright. Saka ndokutorwa kwakaitwa mainini vangu vachitorwa nani? Namai guru, mukoma wamai vavo. Wamai vavo. Vakutorwa nehama dzekwamai. Vakuenda kuHurungwe. Vana vatalenti uyu angashayika vakabva vaendeswa kwaGutu kune vamwe futi mainini. Okay. Saka vakaita kunge vagovana vana paukama hwekwamai vavo. Alright. Ndokuenda kwavakaita kuHurungwe mainini. Alright. Saka vaenda kuHurungwe kuya hatina kuzombokwanisa kutaura navo. Ndakazovaona 10 years ago. Vauya kune imwe nhamo yevamwe sisi vavo futi vakazopedzisira kushayika. Saka mainini navambama vakaberekwa? Vakaberekwa vari 5. Alright. Asi vakashayika. Ivo vari vekupedzisira. Alright. Vamwe 4 vakuru kwavari? Vamwe 4 vese vakuru kwavari. Asi vose vakashayika. Kwasara ivo nefirst born mukomana uyu akangoenda kuSouth Africa kunotsvaga mabasa but haasi kudzoka. Asi ari kuzikana hake kwari? Toziva pakatoitika nyaya iyi akakwanisa kutumira mari shoma kuti tibatanidze tiende kuHurungwe kwachona. Isu tanga tisingakuzive kuHurungwe, saka takaita kufamba tichitsvaga kuti tosvika kuHurungwe kwacho sei tichibva kuBulawayo. Okay. Saka vakuHurungwe chii chakaitika? Makaguma kunorona mwana mudiki vavazokura kwakudini? Ndokuenda kuHurungwe kuya sekunzwa kwatinoita. Vakasvika vakagara namai guru vavo, mukoma wamai. Vane mwana wavo 1 wavakabva naye. Vanga vatova nemwana pavakatorwa kumusha uko kuShurugwi. Vava vatove nemwana umwe chete. Saka pavakasvika kuya kuHurungwe hanzi kugara kwacho hakuna kuita zvakanaka. Vane zvavanotaura ivo kuti zvaiitika vachatsanangurawo. Kana kuti ndofunga chirege tingopa ivo mukana. Amaini nichisimudzirai papedzerwa nemwana. Handiti maakumusha handiti? Right. Chii chakazoitika? NdakuHurungwe ndatogwa namai guru vangu mukoma wamama. Takasvika samangwana acho kuseni. Tasvika kudaro vakandipa tumbler yeplastic yangu neyatapiwa nesipunu zveplastic neplate dzaplastic. Alright.
ndobva vandipa zvikanzi makapa ndakupai nemaplesi nemasipuni andakupai aya ndiwamodi amoshandisa natapiwa nemwana wenyu. Alright, ngatichirege kutaura mazita tongoti nemwana. Alright, nemwana ndikati kone mhaka yemandidaro zvikanzi nokuti unomwa maARV hazvingaiti kuti ndikusanganisire nemaplesi angu akanaka. Ngati alright, zvikanzi kana uchinge uchimwa tii kana dringi unoshandisa izvozvi izvi, usashandisa usatora mamwe. Ndati alright, ndazvinzwa. Takagara zvedu takadaro, vana bhudhi vana vamhama vavo ndobva vataura, umwe wachona mudiki akatovarova nenyaya iyoyo. Zvikanzi kana musingadi kuchengeta mwana wasisi venyu makamutorera chii, mudzoserei kupi kushurugwi. Ivo vakati aiwa ndomuchengeta akadaro. Ndakagara ndakadaro ndichingorwadziwa chingoshungurudzika mukati memwoyo wangu, ndichingoti de Mwari vandipawo kana kuti chibasa kana kuti mari icho hangu ndadi ndatsvaga mari yangu ndadzokera kumusha. Zvese izvo ndaingozviisa mumwoyo, asi ndingoti Mwari vachapindira, Mwari vachapindira. Saka ndagara pakabva pauya muzukuru wavo wamama ivavo, ndobva ataura navo mama nanamai guru zvikanzi zvavadii kuti ndikuda mwana wenyu, ndikuda natete venyu. Saka iye muzukuru anga ari muzukuru kasiri hama ihama yekwaikokwaiguru ndobva adi ndaenda kai ndichitotiwo pamwe nhamo yangu yadi yapera. Nokusaziva ndasingazivi. Waone makore mangani? Ndandine 2014. Alright, it's okay. Alright. Ukatoti ndawana murume? Ndikandatowana kamurume wacho achandichengeta sezvo ndiripai panguva yakaoma kuno kuna mama vachavandidiwo. Ndikati rega ndiende. Ndaendawo ndobva ndakagara, ndakaenda 2015. 2016 murume ndobva ashaya. Iye muzukuru wacho? Aika. Ndobva ashaya kudaro. Ore akaroora here murume? Kama kangonogara? Murume akatoroora akatobvisa mari kunani kuna amai guru vandaigara navo vakadya vega. Ndini amai ndobva angoperera ikoko. Akabva afa? Ndobva afawo. Ndobva ndadzokera kupi ikoko kwana mai guru. Ndadzokera kuda ndobva ndanogara. Upenyu hwanga hwakangooma ndichingoshingirira. Hamuna kuita mwana kumuzukuru? Ikoko ndakaita zvangu. Mukomana. Ndobva ndadzokera. Ndobva ndagara. Ndipo pandakazotorana nani nababa vevana vematwinza. Matwinza wena? Pandakagara. Akaroora here baba wematwinza? Havana. Wakamwana kupi? Vakatouya ikoko kwana sekuru. Kuna anamai? Akati chii? Vakatouya vakatotaura zvanzi ana sekuru ndafungawo kuti ndifambidzane nemuzukuru wenyu. Handiti tukaenda nasekuru hauna mukadzi here? Zvikanzi mukadzi ndaiva naye akashayika. Akashayika nokuda kwei? Zvikanzi akangorwara. Zvikanzi alright, unomuda muzukuru wangu zvechokwadi hatizoshungurudzirwa muzukuru. Zvikanzi aiwa ndinomuda kana vana ndine vana vangu 2. Handiti zvikanzi iyewo ane vana vake vangani 2. Saka zvadi zvaenderana zvakadaro. Ndonga takatorana. Tisati tasumuka sekuru vangu vakatiti maitapiwa kana uchinge kana pane chinenge chaitika kumba kwauri kuenda matadza kunzwisisana, unouya kuno samadzisekuru todzitonganya togadzirisa modzokera mogara zvakanaka. Tikati alright, takaenda pai mazuva ekutanga taiwirirana tagara nguva yareba ndobva patanga kusanduka kwezviitiko zvaitika. Ndandongorohwa
pasina kana chinyaya chidiki-diki ndaibata kurohwa mombe dzadzire munda. Pano pasvika ani pane bhutsu dzevanhu vakawanda panapo ndivanani tichibata ndichirohwa. Handiti uchirohwa nei? Neshamu, ingati shamu matanda. Aingotemwewa nechidemure. Urohwa nematanda? Pauri kurohwa pavana vanenge vari kupi? Vana vachona kazhinji vaindirova manheru, vana vanenge varara. Saka apapa ndobva tamboinzaniswa futi nani aiwa naamwene amai vake mai guru amai vacho chaivo vakashaya. Saka ndobva ambotinzanisana natete asvanzidzane sababa matu ndobva aita sevanzwa. Handiti tagara musi wa28 mwedzi wapfuura ndobva ngomuka vakati inini ndoda mbofamba-famba. Handiti ndikati mafungei koti adi tambochera makomba edu epfumvudza. Zvikanzi aiwa nhasi handisi tombochera musandiverenga ikoko. Ati ahoraiti zvisinei nhasi weekend ndoita chi ndatapiwa. Handiti takachera tikacherawo patakakwanisirawo tikasiya. Ndobva tabika chikafu chedu chamasika tikadya. Ivasina kudzokawo ndobva tadi manheru ndobva tabika sadza redu ndobva tadya. Ndobva ndati vanangu hamuda kunorara munorara zvenyu inhasi ndoda kurara ndoda mbonamata. Handiti nguva iyoyo ndobva vana vadi vanongonorara havana kuwaridza vakangopinda mba ndokurara. Ndobva ndati kuma9 zvaikwana ngandidi ndinamate. Handiti ndokunamata ndiri pakati pekunamata ivo ndokuuya baba matu vakauya ndiri pakati pekunamata. Ndobva vanditi ko naiwe ko saka une nharo kaiweyo? Ndikati ko ndine nharo dzei? Ndakakuti kudini kunyaya yekunamatira panopamba ukusvibisa chi panopamba. Havadi zvekunamata. Ndizvo zvavaitoreva kuti handidi zvokudi zvekunamata. Ndikati saka noita sei manheru ano? Zvikanzi chidi chitoregera kunamata udori woenda mangwana kana kumakomo kana kurodhi uko ameno pana handidi unosvibisa pamba pangu. Ndati handazvinza chirega ndidi ndingopesawo kunamata hangu zvandanga ndichiita. Ndobva ndapedzisa kunamata. Saka ndaakuda kunoti ndakunopedza vakabva vauya kenumber 2. Ndobva nditi saka usi kuzvinzwa here? Ndikati aiwa ndazvinzwa. Handiti vakandibata left side left hand yangu. Ndobva vanditora vachindidhonza kudai so. Ndikati aiwa ko mafungeiko nekunamata kwangu ko kwaipei kunamata kwandosinamata pano mostly kudaro. Pandakafamba chindidhonza kudai so ndokusvika kudanga remombe. Ndobva vadi vagwanura shamu 3 dzavakagwanura. Inguva idzi dzazotoenda kumakota 8:45 usiku. Ndobva vagwanura shamu. Saka ndaingoti pamwe chi majokisi ava kuda kuti mafanisi ava ari kungoitawo ndasingambostesi ndicharohwa. Vakanditi saka iwewe nhasi ndikuda kukurova. Ndikati asi pane imwe nyaya here? Zvikanzi hapana imwe nyaya asi kuti ndoda kurova chinamato chako. Ndikati chinamato chacho chaita seiko? Chakaipa here? Kunamata kwakaipa here? Vakanditi ahoraiti uchiri kuzvinzako zvakutondibvunza izvozvo. Vatora shamu yekutanga ndobva vandirova. Apa vaindirova pachiwotaway kudai so. Ndobva vandirova shamu yekutanga ndobva yapera. Yechi2 muchirohwa pai? Muviri wese. Vana vakarara? Havana chavaiziva vaiva vakarara. Vamusingachemi? Handina kuchema musi wandina zvechokwadi hamene kuti pamwe ndakatombofa mahafu here handitombozivi kana hamuna kana kuchema muchirohwa? Handina zveshuwa. Shamu yekutanga ndobva yapera. Yechipiri ndobva ndarohwa ndobva yapera. Yechi3 makanyarara?
kana papa nemanext door anga ari kuri manext door kwana mama kwachona padhuze padivide dzaredhiyo havana chavakanzwa nyangwe kutaura kwataiita kwekutaurisa manzwi ari pamusoro havana zvavadzano redhiyo yairera shamu yechi3 ndo yakazosara imwe pisi yanga yakareba kudai yakazotorwa nepolisi emagunje ndo vakatora shamu iyoyo danda rakakora so right yechi3 vakakurova saina kuzopera haina zvaikuzopera yakangotyoka zvayo but yanga ichiri kuonekera. Saka wakapunyuka sei apa vazoona kuti vandirova zvokudaro nonga almost kana 3 hours uchirohwa ndichirohwa kunzi uri kunamatirei uri kunamatirei nai mwari ndikati alright vapedza kundirova kudaro vakandizvuzvurudza neruoko right side vachindizvuzvurudza vachidai so ndichigwesha mumatombo nemusoro ndobva ndati aiwa chirega ndifambe andizva ndobva ndafa. apa wakuzvuzvurudza uri kuendeswa kupi mumba bedroom anzi hande tinorara. apa wairoverwa pai panze uku kudanga kuota wewu kugoronga. saka wakupinzwa mumba manje zvikanzi hande mumba tinorara ndobva ndati aiwa chindisiya ika ndifambe kuti ndichifamba handichagoni ropa rese rangoti raungobuda. Ndikati apa ndakufa kutaura chokwadi ndazvisvingisa ndobva ndasvika mumba kudaro ndobva ivo vatomusa vana noti vanga varara basi handi pasina kuwaridzwa ndobva vamutsa ndobva vawaridza ndobva vadi vanzi chirarai. Saka vana matu vakabva varamba kurara nguva iyoyo ko mama vaita sei vakazviona mama kuti ndidavire kuti ye ndaitadza noti voisi rangu ranga ratoenda ndisingatozivi kuti ndava kupi zvafamba sei ndasingachazivi vane confusion. Saka vana matu vakaramba vachingochema vakatozochema nguva iyo zvikanzi mama kochii hamuchataurisei asi tabva chikoro muchitaura ndivaita sei mama anzi vanonzwa zino ndokutaura kwavakaita. Ndobva ndarara paya ndakangorara zvangu but ame mwari anongochengeta. Ndobva tamuka kuseni kudai vana matu ndobva vatomuka vakavamukira vakavagadzira zvechikoro. Vana matu vakati mama isi nhasi hazvinda kuchikoro kamama vakadai hatisi kuenda zveshuwa havana kuenda musoro. Vana vane makore mangana? Vane 7. Vane 7. Shame. Right. Ndobva vatanga kuchema vana mama vaiti vakanditaisa kudai zvandanga ndiri kumeso kwangu maziso meno zvanga akangoita vaiti vakanditaisa kudai vana vaitanga kuchema mama saka muchazorarama mama ini ndonzawo chishungu ndotanga kudi kuchema kuti ndizotaura nevana vangu kuti ndinopora handichagoni vavaingochema muso havana toenda kuchikoro tapiwa ngasipo angaenda kwana mama saka azouyawo swa 29 popa akaonzwa kuti mama akadi vakarohwa akachema zvechokwadi tapiwa akachema zvakanyanya ndikati ndichapora asi ndiri papo ndarohwa kudaro handina zvangu kudi kurega kunamata ndikati kana vachindiuraya ndichinamata hangu mwari ngavandiuraya ndakaramba ndichingonamata ndichingonamata kusvika nhasi ndadi ndakutaurawo ndavabhedha mazino chete ndiwangodi angosara. Pamazino apa chii chakaitika? Mazino vairova neshamu nezvibhakera. Wairova nezvibhakera? Kuzoenda kuchipatara ndakazoenda kuchipatara mushure makuti amai vamwene vangu makuseni acho iwawo musi wa 29 vakapfuura vachienda kumvura bva vatopfuura muroora saka ivo baba matu vanga varipo ngari panze zvikanzi varipo asi vakunzwa chi mazino
ndo statement yavaita mazina haana kukumuka here mama? Mamwe mazino angu akabva kare ndichiri kwana Maiguru. Izvo ndande dambudziko remazino. Svikanza kunzwa mazino ari mumba, mama ndobva ngoti ahora ndichadzoka ndori ndomuona. Ndobva vaenda mvura, ndobva vadzoka kudaro vakaonawo baba Matu vanga vasipo, vanga vaenda kuna veterinary kobaya mombe. Ndobva mama vauya pai, svikanzi maitapiwo andati mama ndobva ndangoti ndakaita zvokunyora nebhiro kudai pabepa ndisingalikwanisi, ngakambaira panze kudai ndikava pachibepa chiya. Mama ndobva vadi vangotora kuverenga vahagoni vasvavo, ndobva vapinda mba ndobva vadi vandiona. Svikanzi ko zino racho izino here kakutorohwawo? Ndati kuti ndindakarohwa zvaindiremera ndondasingagoni kutotaura kwacho. Ndobva ndangota zvemasai ndikati kuvanziwo raiti, ndobva vangobuda ndokuenda kumba kwavo. Asi mama vakaenda vachichema vanditya. Vakaona here mavangamiri? Vakatoona kumeso kune munzeve mama muchine ropa risati ragesewa. Ko muviri wese? Muviri handavana kukwanisa kuti kuona nguva iyoyo. Ndandakarara. Ndobva vaenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo ndobva vanoudza baba ndozvadi zvaitiwa nemwana wavo. Ndobva baba vati saka toita sei? Kanzi handekupi, regai ndifonere muneighborhood adi auye. Ndobva vafonera muneighborhood ndobva auya kudaro muneighborhood. Ndobva asvika kumba kwedu pandaigara. Ndobva asvika pana baba Matu anga akatogara panze, ndakarara pai mumba. Svikanzi ko amai varipo here? Amai varipo. Vari kupi? Svikanzi vari mumba. Vangwasa here kumuka ndoda vaona. Svikanzi regai ndivatarise kuti vangagona handiti. Ndobva vapinda mumba. Mamukwasa here kumuka mudaonekwa panze handiti. Ndikati ndoita zvishoma shoma. Ndobva ndamuka ndichikambaira svika ndadi ndasvika pamuneighborhood. Pandakangosvika pamuneighborhood achinditarisa akabva atanga kuchema handiti. Iye muneighborhood? Akabva atanga kuchema zvakanyanya. Murume? Murume. Shame. Akabva achema. Ndobva zvanzi paakachema saka murume wako akati chii? Ivo vanga vatofunga kuti ndoda kutozviuraya nditenge mapirisi chibage ndimwe. Ivo baba tu? Svikanzi nababa vanga vavepo baba. Svikanzi imwa wati mo wawakarova ukuda uyu de ari achitoti ndomwa mapirisi echibage ndizvo zvangu. Iwe wakatourova munhu ndiwakuda kuti ndomwa mapirisi. Ifa nabasa nabasa. Ndobva vangozisiya paya. Saka ndobva zvanzi mokwanisa yekugeza muri tiende kuchipatara. Ati zvokugeza izvi ndikwanise. Saka pakabva pasvikawo Maiguru vangu mukadzi wabhodhe. Pakanigezesa mukadzi yeye ndobva ati andichinja. Ndobva tafamba step yedu yataifamba nestep yaifamba nebhaudhi nababa Matu nabhodhi vangu ava yanga yakatosiyana. Indanga ndichiita sokuti kuita semwana akudzidzira kufamba uyewe handitya ndichifamba shoma shoma. Saka ndobva muneighborhood ndobva ati yaya chimudhudhudhu chakatisvitsa pakiriniki. Ndobva ndakwira paye ndobva ndasvika pachipatara. Ndobva ndagara ndakadaro. Saka manesi ndobva ati auya. Nesi anga aripo chaichai ndobva ati atitiko mai Matu chii kudai. Saka inini ndobva ndikati handisinombokwasa kutaura. Maiguru ndivaidi vaitaura zvaka zvakaitika. Saka tadaro baba Matu ndobva vazosvika. Baba Matu chii chadaiso mukadzi chii? Vaya ndobva vatanga kuchema kasatombochema zvako nhema watochema nhema. Sekuru vatanga kuchema vanhu vaingoti vakanitaisa kudai vaichema. Nguva yo ndobva zvanzi handechi tinokusevhai handitya. Ndobva ndaenda ndobva ndaita kubatiwa maoko aya
ndikatendwa ndikakudziwa muchiuche ndikasiwa kurumu yasekuru vaya ndobva vandibvunza kuti pane muri kunzwa chii ndikati musoro uyu ukundirwadza handiti musana mafudza uro mazino isakudi ari kurwadza sekuru vainyora handiti saka makaripota here kumapurisa ndikati handinambovhera ndaripota sekuru saka nekuda kwei imakadhemenjwa makakuvadzwa kudai ndikati ndakaona kuti sekuru ndikamusungisa murume uyu kai inini maiguru vangu vakuti hauchina hama handitika hausisina hama kana hwani chaichai kwasa kuti kukuchengeta saka ndakaona kuti ndikamusungisa vana vacho ivava ndosara ndichivachengeta usei saka ndakangoti aiwa ndezvamwari mwari ndivo vachadi vachangotonga nokudawo kwavo. Alright. Saka akazokutora mapikicha ndiani? Sorry. Yeah. It's okay, Maitapi. Akazotora mapictures ndiani? Vakanditora mapictures angu aya ndi maiguru. Alright. Mukadzi wabhodhe uku. Alright. Kwekuhurungweko. Yeah. Saka mapictures iwawo vakamatora vachiti tikuda kuratidza bhodhi vako vari kuSouth Africa. Ndovatumira paWhatsApp. Ndobva vanditora kudaro. Ndobva tazongonzwa tichi nyaya yemafotos enyaya pamafacebook andika saka zvakasvika munzeve dzababa matu handiti zvasvika kudaro ndobva vanditi waona nyaya dzako kati nyaya dzangu dzipi handiti nyaya dzenyu here ndimakandrova zvikanzi taura kwadzasvika nyaya dziya ndikati koimi makazviitirei kana maiziva kuti zvisazodaro zvikanzi indi kuzviuraya ndomwa mushonga ngafizvi saka akazviuraya apa akatiza ame nokusanyati kwano saka akabva atiza mapurisa akazengauya here uzokutora mastatement vakauya ndakatoenda vakauya kumba first ndobva ndazoenda nawo kumagunje ndobva vatora mastatement saka ndakasiya uchinzi vari kutsvakiwa. Alright. Imi makazvinzwa sei? Isusu takafonerwa nayo vavari kuti maigura kunzi tanaka akarowa mukoma wamai vavo muroora wamai vavo so ndiye akazofona kushurugwi kumusha kwedu akati tanaka akakuvadzwa akarowa zvakanyanyisa ari kubuda ropa munzeve nemuromo saka tanzwa kudaro ndobva tafonera nevehukama vashoma ivavo ndobva tazama kuchifona ikoko kuhurungwe kwacho ikoko saka kuhurungwe ikoko hakuna network kavanogara ikoko hakuna network hakuna mapurisa ari padhuze navo saka ndobva tazama kufona mafoni airamba tobva tatoita gurupu remhuri kuti tionesane kuti toisa sende nyaya iyi saka uyo akazoisa pafacebook ndeumwe hama yedu yanga ikaroorwa nabudhi vava vakangoonawo mapicture ndavatumira vakati izvi zvakanyanyisa mapurisa ari kuzviziva here tikati kuri kunzi hakuna mapurisa nyaya yakaiswa kuneighborwatch pasi neighborwatch yakaregedza munhu nokuti hakuna mapurisa saka ndipo patakazoronga kuti tiite mudeme saka nyaya pakaenda kufacebook takawana rubetsero rwakanyanya kuvanhu vatisingazivi ndo vakatoita kuti nyaya inde mumapurisa because isu tatsvaga rubatsiro zvikanzi ripotai muri ikoko kubhulawayo saka zvainetsa saka Facebook ndio yakatiita kuti tigone kusvika kumba kwacho kwavaigara vagone vawane kurubatsiro mainini because tata kufonerwa nevanhu vatisingazivi kunyanya inini ndichinzi tokubatsira sei ndoti ndokumbirawo musunge munhu akadini
akapara mhosva. Isu tichiri kutsvaga mari yekuti tiuye kuurungwe kwacho timutore, kozi pfungwa yangu yanga yekuti beta ndinomutora nevana vake vese ndiuye naye kubulawayo first ambotanga arapwa. Kana arapwa tochizoona kuti toita sei semhuri. Saka takazosimuka last week Saturday nevamwe mbuya vanotiwo mainini ava kune mukadzi yembuya ivavo, tikaenda kuurungwe tikasvikira kukaroi. Kukaroi zvikanzi hakusiriko kune nyaya yakaitwa kumagunje. Endai munomutsvaga kumagunje muni bosi apa taita kushanda nefacebook chete hatina umwe munhu ataikwanisa hatitozivi yanga iri information yefacebook. Saka tikapfuurira tikaenda kunonzi kumagunje police station. Tikasvika zuva rovira zvekuma6 tikanzi officer in charge avapo, tsvagai kwekurara muzodzoka mangwani. Saka rombo ratakaita ndekuti pane magrosa padhuze, mari yaitanga taunganzi yanga iri 260. Saka tatakatobhajeta zvese tikashaya pekurara tofanira kutsvaga pekurara. Tobva tatsvaga pekurara tikapawana mangwana kuseni tikamukira na7 kumagunje police station kuye. Zvikanzi hama yenyu tinayo takaichengeta, imi muchakaita kuti muende kusocial media chii musina kuuya kupolisi. Tikati aiwa isu hatisisu takati toda kuti ive social media, takatozvionawo zvakungofamba ende ndokwatatozowana rubatsiro ngekuti munhu uyu atsvagwe musha kwachona. Saka vakazonzwisisa officer in charge vacho vakati hama yenyu yakaiswa magunje police station. Saka hama yenyu yakaiswa kunonzi kusafe house yekukaroi. Saka kuti tiende nemi rekaiti tange tafona kusafe house kuti akanogona kukuziva imimi kuti muri hama dzake mutokwanisa kukupai, asi akatadza kukuzivai hamukwanisi kumutora. Nokuti takamuisa kusafe house iye nemwana wake uyu asiri wababa ivavo, tichityira kuti baba vanogona kudzoka vakarova mudzimai nemwana asiri wavo uyu. Saka takazosiya matwins kumba kwacho, ivo nemwana uyu vari kusafe house. Saka officer in charge vai vakaenda nesu, vakatoshandisa mota yavo isiri yebasa vakaenda nesu Karoi ikoko kunonzi kusafe house kwacho kwava vakachengetwa nemwana wavo mukomana uyu mukuru. So patakasvika vakakwanisa kutiziva chero tatane 10 years tisingaonani kuti uyu mwana watete vangu vatete vangu ningi uyu mwana wasekuru vangu ningi. Saka zvadaro vakatirondedzera nyaya yavo. Pane metron vesafe house vanga varipo nakansela vekusafe house vanga varipo naofficer in charge. Tikaita kunge kamusangano kadiki vachirondedzera zvavakasangana nazvo. Ndo patakazopiwa mainini nemwana wapa. Ndobva takumbira kuti tachikumbira vachisara zvanhasi timbodzokera futi kumagunje kwezi toda kutora nematwins. Tikasiya vana ava havanogarisiki vachiti ndasiya vana vangu, tasingadi chinje kuti vanosvika uko votanga kuti ndasiya vana. Saka takadzokera kumagunje tikanorara umwe usiku. Saka officer in charge vakazotaura nemhuri yekokoko kwavakanga vari ava kuti vananga vauye pamagunje polisi vasarendewo ipapo. Isu taifanira kunoitwa hand over yevana ava papolisi chisaina mapepa kuti tatora vana. Saka takazopiwa vana ivavo mangwana acho kuseni futi na7 tipiwa vana. Ndobva tadzokera nekusafe house takunotora mainini takuita rwendo rwedu rwevanhu 6 takudzokera kubulawayo namainini. Saka ndokwandiri navo nevana vavo 3 ndokwandiri kugara navo. Tichiona kuti mazino achona takambozama kutenga mushonga mouthwash nemajivi aikuchuku chamunhu. Vaita kukurova neiko pamazino nechibhakera? Nechibhakera nemabhutu achikava. Saka kutsenga kwacho kuri kutonetsa, kazhinji tikutenga mukaka. Ndo zvavari kudya? Mukaka, mashed potatoes, porridge, zvinhu zvakapfava. Alright, okay. Saka urongwa hwavepo ndokuita sei manje? Saka vachagara ikoko kusvika rini? Mune maplans here semhuri kuti vangaita sei? Semhuri chakatiomera iko zvino imari, asi urongwa hwanga uchiti vaende kunogara kumusha kushurugwi kunonzi kwaMangami
kune musha wakasiiwa nevabereki vavo but wave nenguva usina munhu musha uyu ratove dongo hapana vanhu saka vanokwanisa kunogara iko vanokwanisa kunogara ndiona kuti vanogona nekuti mabasa epamba kuchengeta vana iye munhu anga achirima munda murume asipa achitaiga nevana anogona saka musha wacho idongo ndozvatinyanya kutiomera pari zvino and vana vacho havana mabirth certificate ivo vacho maintanaka havana kana chitupa saka toda kutanga kuvatoresa chitupa ketanga then tozosvika kuvana birth ndakawana photocopy iri certified ndakawana photocopy kana birth riripo saka vana ivavo 3 1 year wavakaita nemurume akafa vakamusiya anzi anga akatorwa kumusha kwake saka vakamusiya saka va3 vatina vava nyaya yechikoro ndo yatakatarisana nayo nenyaya yekugadzira pamusha ipapo koza hamuna kana ndiro mumba muya kana gumbezi kutongonotanga musha kuti wani kuti at least vakwanisa kunogara kuri safe nevana nepandakavatora pacho vana vakauya vasina kana nehembe zvadzo zvese zvakasara saka even kusara kwacho handinoti kwakasara chinhu chisvinu dzadziripo here hembe dzacho naye amai dzanga dziripo shomane alright vana mukomana mukuru uyo akura sei ane 14 years ane 14 years asi ane miri mudikati ane 14 years asi ane miri mudiki and then matwins ane 7 years vane 7 years vese vakomana saka ndo vari dambatya handiti alright okay right and then kozotiwo imi makauyawo kana nehembe kana nechii ndakapiwa havana kumboya nehembe makatozongopiwawo kwamamuri kuno kubulawa ikoko nekutenga kumabhero kwatakaita tichisvika takangonhongera uitu kuti vangowana pekutangira alright saka nyaya yahombe vakuda kuti vanogara kumusha musha idongo saka musha uda kutanga kumutswa kana dziri dzimba dzoda kugadziriswa nekuzotengawo zvekushandisa zvikwanisiro mumba imomo anditika alright okay saka pane vari kuda kubatsira vanokubatai panhamba dzipi vanoda kutibetsera vanotibata pa0773 0773 724 845 first name inobuda Emily Jaricha okay ndimi paiko zvino muri kuona nezvavanditika ndiri kuona nezvavo alright murume uyu saka zvamamanje hasati zvazikanwa kuti akasungwa hatizivi ainzi akatizira kupi kusanyati kune hama here kunani anenge achiita zvegoridhe zveukorokoza anonzi ani zita rake Michael ani Mutakiwa alright Michael Mutakiwa ari kusanyati alright mune pikicha yake hapana munhu ane pikicha yake hapana alright Michael Mutakiwa akatizira kusanyati ari kuita chikorokoza ikoko akabva kuhurungwe kune hama here iko kusanyati kwaakaenda hakuna aisimbokuenda aimbotoenda ndichiri kuhurungwe ikoko aimboenda achinoita zvechikorokoza nekubata hove alright okay saka tochingomirira kunzwa mapurisa ndofunga ticharamba tichiita follow up kana rutozikanwa kuti takatizira kwakati mapurisa anofanira kushandidzana veuko vanofanirwa kushandidzana nditi okay anditika pakaipa alright veduwe muri yezimbabwe ndonyaya iri pano tiri panguva yatiri kutaura kuti chinhu chinonzi mhirizhonga hachina kumbonaka it's not right hazvina kana kumbonaka it's not right shuwa kuona nokuti munhu wadherera nokuti nherera ari kunzi haana kwaanoenda haana anomubatsira mufungika zvakangooma hazvo saka vari kudawo kubatsira amaitapiwa ndimi munhu watiri kuzotera manje tiona kuti mawana rubatsiro kubva papi
handitika uyezve kumusha kwacho kwamuchaenda Mwari vakatikundisa togona kuzosvikawo ikoko futi tichizoona kuti zvakamira sei zvikwanisiro nezvimwewo zvese nokuti munenge makugara sei nevana handitika tinoziva Mwari vanokuitirai zvakanaka. Tendai munhu akatora mapicture akaposta paFacebook ndo zvatotaura kuti pane vamwe vanhu vari kushandisa social media nenzira dzakanaka kuti pakwanise kuwanika sanduko muupenyu hwemunhu handitika. Right, okay. So vari kuda kubatsira nhamba zvekare 0773 724 845. Ava ndo mwana aperekedza amai vake amai Emily Jaricha ndo zvamamanje ndo vari kugara namai Tapiwa. Kuzouya kwavaita kuti vasvike pano tinoda kungotenda veGalaxy Coaches patakanoshare nyaya iyi kuti ndo nyaya iripoti nevanhu vedu vari kuBulawayo vatinoda kuti vange vachizoya kuno vakati aiwa anti no problem. Hilda, thank you so much neGalaxy Coaches nekuti takurirawo hama dzedu idzi kuti dzinge dzichisvika pano. Tinoda kungokutendai zvekare Mwari kuti vakuitirewo zvakanaka. Maitapiwa kuna Mwari kumusoro kudenga kwanditi ende munhu asi Mwari ende Mwari havasi munhu tikangoziva izvozvo iwewe ka zvaitika izvi toziva kuti wakutozonotanga upenyu hutsva handitika. Pane munhu andipo envelope iyi asansi tisataure mazita batsirikanai ipapo handitika hanzi mubatsirikane tombotangira ipapapo handitika ona kubatsirikana nevanhu saka amai vemunhu kana mwana wemunhu imimi tichazenge tichibatana nemi tichinzwa kuti taapapi zvinhu zvakamira sei zvinhu zviri kufamba sei toziva kuti zvinoitika zvichafamba zvichaendeka nditi. Alright, thank you so much. Moona hama yedu kuti arapika zvakanaka zvinhu zvese zvaita zvakanaka nditi. Alright, thank you so much nekuya kwamaita muchiroma. Alright, it's okay. Alright, iripo maitapiwa maita basa. Right, okay.